Hey, this is nice. All right. Oh, yeah, that's our garage, right? Yeah. I can see. Hey, this is big. Hey, wow. Hey, this is nice. Wow.
Kaende kuzidina uko senzeni. Plastering, skinning, tailing, munoita zvese. Zvese tinoita. Zvese tinoita. Complete kusvika pakuita Maki! This is great. Aiwa, tenga zvese. Hapana chisiku. Aiwa. Saka ndakachizo zviraichi. Boze dagaro. Iwe dagaro. Boze dagaro. Alright. Komana dai ozo mchikasira time. Dina, komana, zvapiwa pano. Nemvura yapiride.